Tinoitwa maigara wafa wadi 27 Seedbank. Seedbank tine mbeu dzandakabata pasimo, tine mhunga nenyemba. Mbeu idzi tinodzifarira pakuti dzinoda mvura shoma, hadziiti mvura yakawanda. Saka kunokubhoera, kunopisa, tinorima mhunga, tinokoma, tinorima nyemba, tinokoma. Chechi 2 takafara kuwana Seedbank redu pano. Seedbank iri rakatibatsira sesu vanhukadzi. Takanga tine dambudziko guru rekutorerwa mbeu nevarume vedu vachienda kunomwa doro, vachitora mbeu iya. Seniwo mai ndaitadza kuchengeta mbeu iya, ndairemerwa neupenyu hwemumba. Totora mbeu iya totengesa, ndoitira vana zvavanofanira kuva vachisangana nazvo mumba. Saka Seedbank rakatinakira, takuuchika mbeu yedu pano. Tine mufaro mukuru, vanhu vekubhoera mutusina zita 27 wadi. Tine mufaro mukuru weSeedbank redu ratakapiwa. Ini tiri murimi wekubhoera wadi 27. Tiri pamutusina zita Seedbank. Patiri kurima mbeu dzakasiyana siyana. Tinowanza kurima mbeu dzeshanga doko, rukweza, mhunga, mafunde, ndombeu dziri kuita kuno. Imbeu dzinoshingirira zuva, saka ndombeu dzatinenge tichirima. Tinorima mbeu dzakaita senyimo. Nyimo dziri kurimwa nevarimi vakawanda vachirima ndima yakakura. Nzungu dzinorimwa nevarimi vose zvavo, asi vanenge vachirimawo ndima doko. But pano kuya kwakazoita Seedbank pamutusina zita, takaona zvakatinakira nekuti varimi vedu vakange vaine dambudziko rokuti dzimwe nguva varume kunoita inonzi mutudu, varume vaigona kutora mbeu idzi vonotengesa. Saka kuya kwakaita Seedbank kwakatinakira nekuti varimi vedu vakukwanisa kuti totora mbeu dzavo dzouya kuno kuSeedbank todzichengeta, asi tine nguva yatinozokwanisa kudzidyarawo tichida kuona kuti dzichiri kumera here. Tikaona dzisingachameri zvakanaka, tiri kudzitora dzimwezve, titora mbeu dzavo kuvarimi, toita tinoti mapassport data. Ndo patinonyora mbeu dzevarimi, zvese information yafama iyeye toisa muSeedbank medu. Zvakutibatsira kunyange mhirizhonga mudzimba. Takungodzwa varimi vachiti Seedbank yakatinakira, apa tisina zvinokutipira nekuti mhirizhonga mudzimba yatodererawo. Varimi venyava vari kuwana pundutso here kana kuti profit mukurima matraditional grains? Pundutso kuvarimi kwedu yakakura zvakanyanya, nokuti vakukwanisa kutengesa. Takuita inonzi value addition, varimi vachitengesa mbeu dzavo idzodzo. Vanogona kana dziri nzungu vari kuya dovi, kana iri mhunga vari kuya uvu hwemhunga. Vamwe vari kutokwanisa kubika doro chaiyo vachitengesa vovana mari. Pundutso yairiko zvakakura. Inini zita rangu ndinonzi Blacksedis Gweme. Ndinobata ndiri pasi peJF7 Projects Dry and Sustainable Impact Program. Inova iri mumadistrict akati wandei, tine 8 districts. Asi muno muBhoera district ndo matinobata zvakare, tiri kuno kuSareke Chimuturu. So Bhoera district nenyaya yekuti nharaunda tiri kuiona maringe neclimate change, program yedu yedistrict kana kuti inosupportwa neJF7 iri kutarisa nyaya yenharaunda, kupararira kuri kuita nharaunda, masango ari kupararira. Kunyara ivhu chairo chairo rinoshandiswa nemurimi ndo patinobata zvakanaka. So JF7 tiri kuzama kuti tidzoredzere masango etinoti sustainable forest management pamwe chete neland management resustainable, kuti tikwanise kuti tibate inonzi land degradation neutrality, kureva kuti ivhu redu rinofanira kudzokera pakare paya. Asi kuti tidzosere pakare, pane nyaya dzakawanda dzinoda kuti tibatise nadzo. Nyaya dzembeu chaidzo chaidzo ndo dzatiri kubata nezvadzo, kuti munhu nemunhu kuti akwanise kurarama zvakanaka, kunge achiwana mbeu yakanaka inoita zvakanaka munzvimbo kana kuti munharaunda make. So zvichireva kuti nenyaya yeclimate change zvasanuka, mamiriro ekunzi ashanuka zvakanyanya, kureva kuti kwaisimbosinaya mvura makare, kuchirimwa dzimwe mbesa. Iye zvine munzvimbo yeBhoera musisina, chibage vaimbochirima, asi iye zvine zvatisiku nenyaya yeclimate change. Ivhu ravo chairo chairo ranyanya kushanduka kuita jecha, kuravhu rakawanda, miti yava mishoma nekuti ndokuraramira murimi. Achiona kuti kana ndikasitambudzika ndinokwanisira kunotora muti ndotema huni ndowana kurarama. Asi project iri kuti aiwa ngatidzoke pakare, tigone kudzoseresa ivhu yatinoti sustainable land management. Tinoita tabata mbeu dzedu dzinoshingirira zuva, dzinoshingirira kunyange imwe mwando mushoma shoma kana kuti ivhu risina kunyanya
kupiwa zvakakwana. Tine mbeu dzedu dzakaita semhunga nemapfunde nenyemba. Mbeu idzi dzinotengerera zuva uye dzinotombokupawo chimwe chigoo chero mvura ikange yaita shoma. Asi yezvinezvi nenyaya yekuti tiri kudzokera pakare pokuti climate smart agriculture tinoidzokera nemhaka yenu nokuti ndo patinogona kukohwa mvura yedu, tinokohwa manutrients, tinounganidza zvese zvatinoda mupfudze tinouisa mugomba rimwe chete togona kuzvichengetedza. Asi patinochengetedza mupfudze une uri mugomba uye kuchengetedza mvura, kazhinji tikabata mvura inotidzivirira kuti panyanya kukukurwa kweivhu, kureva kuti tine tagona kuchengetedza kuti makoronga edu anoita mashoma nenyaya yekuti tinoita sustainable agricultural intensification. Takadarozve tinoshingirira futi kuti titore mbeswa dzakaita semhunga tinoitora sekuti ndo imwe inogona kutibatsira kuchenesa nharaunda panyaya dzemweya wekufema. Kana tikange taona carbon dioxide yakuwanda kana kuti ichingoripo, mbeu yakaita semhunga inotibatsira kuchenesa mweya kana kuti mhepo inenge yashandiswa kunyari nenyaya dzeindustrialization kana mune utsi hwakaipa. Inotora sei, inobata carbon dioxide yose ichistowa pasi mumidzi yayo, ichistowa carbon pasi. Saka mune nyaya iyoyo tinofarira zvakare kuti nharaunda yedu inocheneswa nekuti tine tarima mbeu dzakaita semhunga munharaunda. Pakarepo pakadaro tinoona zvakare kuti nenyaya yeclimate change mbeu dzedu dziri kurasika mune zvakawanda. Vamwe vanhu vakagona kubata apo nepapo vachiti taita nzara, asi munharaunda medu mvura hainyanye kunaya. Yakangofananawo nedzimwe nzvimbo dzakaita sana Chiredzi, Chipinge kwatinoshandira, tinobata futi Bhikita naNazaka Shururu, hakuna nekunayawo mvura. Asi tikatora mbeswa idzi zvinotiitira zvakanaka. Neclimate change tichidzokera kunoko takaona kuti zvakakodzera navarimi kuti vagone kuwana kuchengetera mbeu, nokuti muclimate change munomu mvura ikanaya iri shoma murimi anorima mbeswa dzake dzinotadza kuita zvakanaka kumutanga. Imwe mvura yonaya zvakare orima kechipiri mvura yaramba kubudirira, kechitatu murimi une asisina mbeu. Saka nenyaya iyoyo takaona zvakanaka kuti zvingava zvakanaka sei kuti tichengetedzere mbeu dzedu museed bank. Mbeu dzedu hatingoisi dzokumunda chete, tinodyara mbeu dzemumunda dzakaita nhunga nemapfunde, kunyari chibage chedu chechinyakare chinoiswa museed bank kuchengeta mbeu. Tine mbeu dzemiti yatinoona kuti hatisisina munharaunda, imwe yaivamo, asi nenyaya yekuti hapana waifunga kuti mbeu inoda kuchengetwa yakarasika. Saka izvozvi seproject netakabatana pamwe chete neCTDO inova inotibatsira pakuchengetedza mbeu, tinotora mbeu dzose dzemiti nedzekurima dzose tinoisa museed bank medu. Mbeu dzose dzinochokuita nezveufuro hwemombe kana zvezvifuyo tinoisa museed bank medu. Nguva yekuti kana taona kuti mbeu iya hatisisina tinodzoka kuseed bank. Tadzoka kuseed bank pedu tinoita inonzi regeneration. Saka regeneration tine minda ine maplotsi yatinosangana nayo yatinoita kuti varimi vagorima vachidzidza ipapo pamwe chete nokuwana mbeu kubva tadzoka mbeu.